Bwedu no mabuja madukachere tauya nadzo nhau dzanyasi zuva rochigumi nonhanhatu mwedzi uno wakubvumbi. Ipapa nyasi tikutandira ka dunhu rokumatebere ndio dzasi manduwe zviri kuhwadza kwaye kuno kombi manduwe yokwandamu yaputika manduwe heno kuti yaputika chirudzii kuti yanga yakatakurei paribari kuziwa kwaye yagwarasha vanhu 17 panzvimbo ibodzi manduwe wamwe kwaye mitumbi yacho yatotoriwa iri kure yataihwa kure chaiko zvokuratidza kuti paputika zvisvinu hei pakanyangaridza paribe chaburika zvese manduwe zvapfa zvese paribe kana chibodzi. Ipapa nanyasi vanhu vachiri kundovhunduka manduwe nokuti mapikicha ari kuburika kuti ubvume kuti panokwandamu ipapo usai kuti yange yakaita kutakurei chaita kuti iputike kudaro. Idi zvakaita kunyangariwa mweya yavanhu wapfawa dai yazorora murugare. Nyasi uno kembo muhadi atoenda ikweyo pakanyangara vanhu watombopfikirwa mugwagwa maawa wanoringa zvomabhambu wachiita kuferefeta pokare avo wari wanodzimura mwoto wari kuringawo pokare kuti zvii zvaitika pokare zvichaita sei. Pakaita kunyangariwa mandiwe dai pandoita chibodzi chabatika chinoreketa kuti chii chaizvo chaitika nekuti pano nyaya iwo wamunangarwa nyasi wabva watoti iri kwaindo disaster manje raitika iri rinobata nyika yese iro rokugwarashiwa kwevanhu nokubulawayo tikuti mweya yawo ngaizorore murugare. Kwai HOZANU-PF wari kuronga kuti zuva rochigumi nosere mwedzi uri kuteerayu mwedzi tabva pazororo rokupembera kuzvitonga kuzereri elcam kwai ndipo wari kuronga kuti waite dare paramende rinobva raenda koti pasisa kuchinjiwa kwebumbiro romutemo wamunangarwa zuva rinoteera racho wobva watosaina kuti ndo zvatopo pakanyangara ndipo munotoona ka kutoti aiwa rinenge richiziva haro garwe kwai kusiya munhu richikwewa jira idihwi unobva waita kuzviona kuti kana chiri chokwadi pakaita kunyangariwa rekai tirambe takaringa kuona kuti zvinodini. Magweta anoita kodzero dzevanhu akuendesa mapepa okuti vapuwe bhero raiyeka Emmanuel Sitima kuna agonza abenuke kudare zuva ramangwana rekai tigoona kuti zvichatekera sei achapuwa chere kana kuti tinoramba takaringa asi muringiro wazviri kuita anopuwa babhero uyu anopuwa aba wari kundoita zvibodzi zvawakajairazvo zvokundoti vanoramba wachindoita muchaona mangwana kunonzi mutongi ahwara idi zvinoita kunyadzisa idi rekai tirambe tichiona kuti zvinoenda nokupi. Apawo kwai mumwe mutongi wokubulawayo kudare rodzasi Evia Matura nomakore 40 manduwe agonzi mumakore 2 mujere nonyaya yekuti kwai agobudisa mbavha gororo akati iwe wapuwa bhero iye aribe kana kukumbira bhero racho pano nyaya apo rekai tigoona kuti zvinenge zvitekera sei. Wamunangarwa nyasi wangu wakaita urendo hwanhu light machine gun kwaya pokare nochitungwiza Harmony Singers idihwi ngwendo huno anosara aiwa kungwara kwache heno kuti anenge asara sei rekai tirambe tichiringa zvedu kuti zvinoperera kupi nokuti pano nyaya kana pakadando. Izvezvi kureketa kuno manduwe idihwi rekai tione kwaita tenda mawetere anga ariko iko kwanga kuri kuparuriwa AI Econet kuHarare rekai tigoona kuti wachasvika papi wachange wachiita sei. Tinoramba takandoringa tichinyepana pazvinenge zvakiitika ipapo. IMF kwai wagomburika wakati nyika yeZimbabwe iri kuita upfumi huri kukura huri kusimuka kwai gore rapfuura upfumi hweZimbabwe hwakakura nozvikamu 10 nokadimbu kubva muzana 7.5% kwai kutopfuura
hurumende zvainge yakafungidzirazvo unosaya kuti vanenge vachinyatsa kuerengei mhanduwe, nekutoti muomero wazvakaita mutinyiro wazvakati ita iwoyo ndo vanoramba vachierenga kuti zvakaita unobva wazvisaya idi kubatana usu kwega kwega. Regai tirambe tichiona kuti vanoipedza sei. Kusouth Africa wokweduwo ZEP kuhwadziwa ikoko wahwadziwa fani zvichireketiwa pachena manje kuti aiwa takati batiri kupai maPR heno kanga ari tekaedza padandemutande akati vanhu vakuzopuwa maPR manje imi regai timirire kuona nyaya yakaendesiwa kudare rodzi mhosva naSimba Chitando tione kuti ichahwinika chere yakadando. Tinoramba tichinyepana kana pano zvimwe zvaburika. Kwai munhu anenge amisiwa nemapurisa pamugwagwa achida kunyorehwa matikiti zvinhu zvisipo kana kuti matikiti anodhura kuno kadandemutande kaapo kaisiwa kakanzi pamutemo kanobva kareketa kuti kana uribe kuita chakati unofanira kubhadharira mari yakati, kana uribe kuita chakati unofanira kubhadharira mari yakati. Nokutoti mapurisa acho mhanduwe wanonyaya chaizvo wanoita kunge wano mabhuku rache iye norohurumende asi wachinyora zvibodzizvo, nokutoti dzimwe mari dzavanokubatirai wototi wakomana zviri kuitika chero izvi. Regai tigoona kuti zvinoenda nokupi. Apawo bepanhau Herald idihwi kwai ipapa tirikuzviziva zvakareketiwa naiye Jesse Majome noZimbabwe Human Rights Commission kwai zviribe kana basa izvo, paribe chaakareketa pai. Regai tione kuti zvinoenda nokupi. Ipapa mapurisa nemasoja vari kubatikaba, vari kunadzira kwai Zimbabwe 46 wakomana. Regai tigoramba tichiona kwazvinenge zvichienda. Toringa hedu dziri kuitika pasi rese kweri kuno. Julius Malema Nyasi apuwa makore 5 okugara mujere. Imi panonyaya apo nonyaya yacho yokupfura mudenga futi. Regai tigoramba takaringa kuona. Wamwe wagototi aiwa anoihwina akaenda kukumbira kudare repamusoro nokuti nyakumupa pfuti yacho aribe kubatiwa kana nomhosva ibodzi. Iye aribe kubatiwa unzi wakapfura, ari kundonzi nozvaakaitika takaona uchipuwa pfuti. Kuno regai tione kuti zvinopera sei, zvinenge zviri kuenda nokupi. Tinenge tichindonyepana. Judicial Service Commission yemuSouth Africa wagotiwo zvakareketiwa kuti kwai mutongi mupenenge asiiwa aripo. Aiwa tiri kuzvidaba uyu atenda uyu anyudziwa chaiko, ndo zvatiri kuona. Regai tione kuti wanoipedza sei. Apawo bhangi reStandard Bank wakomana riita kuhwadziwa pokare nokuda kuchema nokuchemedza vanhu pokare, nokutoti rakabatiwa dandemutande raro pakatoriwa mhanduwe zvinhu zvavanhu zvinosvika 1.2 terabytes. Unobva waona naye kuti mai wanobawo vanotora mazita, mari dzemumabhengi kuti munobhadhara ani, munoita sei, zvese pano nyaya. Regai tione kuti inenge ichiperera kupi nyaya yacho. Tinoramba takandoringa. Apa kuMozambique kwaizvezvi wakuita zvatagoita 2008 zviya zvokumira mutsara kuti upuwe marita kana 15 opeturu. Pano nyaya apo. Regai tigoona kuti zvinenge zvichiperera kupi. Tinenge tichindonyepana. Pari zvino mhanduwe, regai tigumire pano. Ndini wenyu mhanduwe onhawo.